ni watipa we kuti goche goche idi wi ndia ni watipa kuti wazvinzwa ivava opapa wazvinzwa ivava vanhu vemucape town mazimba ari mucape town vakarinzwa shoko micho micho ivava ndiofanira kutorara ndanyepa vanhu vese handingamborareba nokuti izvozvi pamwe kune vamwe vanhu vano zvinhu izvozvi zviri kuenda kuzimbabwe zviri pabhazi ndotodiniko ndoiti handingamborari mazimba azvinzwa iwaya akana apa handingamborarira kunyepa adziuye adziuye kana ikatitovaneu muri raiti ko munotaura munotaura ndotaura muri kuzimba ambuya ndiri muzimba ini asi andiradza kunge ndimuzimba nyuzi madzinzwa chero madzinzwa enyuzi dzei dzokuti hatichadzokere pakuzimbabwe tapuwa dzimwe 46 months ini madzinzwa muna kunzwa zvakanaka mbuya takanzi isusu 31 December yuwi madzinzwa here ngwasha muri right here imi mukwasha izvozvi kutaura kuno anonza ndipo minisa yeuya angakati mazimba angaende uyi ani mutswaledi kwai kudii kwai muchaenda juni iwe mazvo wakupike izvozvi serious here kwai gochai mazvinzwa kupi patv nguvai izvozvi ndosaka ndikuti kuno kunanuka handingamborare baba zviri panyuzi izvozvi izvozvi kutaura kuno izvi kwai kudii kwai hatisikenda kumai ko mai mubhedha wangu mai god ndotowanyepa vadzotse izvizve zviri murodi kuita kuzimbisha aiwa wanyepe vadzotse asi vamwe varozvizva apa muri serious ndikutota handichamire ngwasha muri serious rega ndinyepa muri serious vamwe vazvinzwa here ndakaizvi ndakatomanya apana mambozivai sipatogara pakura mbozivai kwai gochai kwai tiwai ndowanyepa vazvinzwa here mazimba vazvinzwa uvo papa kuti vazvinyepiwa ndifunga kuti mazimba ari mucape town azvinyepiweni yowaidi hwinikita kushaya zvekuita mfundisi vazvinzwa ndingamborarisina kunyepa mfundisi rega nditomhanye kwamufundisi handingamborari handifunga kuti varinzwa mufundisi kana rega ndimhanye kwamufundisi kuti varinzwa kana rega nditovanyepa maifundisi kwakanakaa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 a
Glory unto Jesus. Yes, but what's going on after?